Mr. Allan. Taurire. Ndodzi Allan ranking. Taurisa mchane saka power king. Andika. Ndodzi Allan ranking. Otherwise known as Allan Chimimba, but staranguri mumafaru manzi kwandakandiri reggae. Ndinoitwa Allan ranks. Urege kupi manje taura kwa zvakatangira ke. Akatanga yainzi Africa A1 Sound 1981. Yeah. Pana mukoma Power Gari na Endi na Teacher. Power Gari Power na Endi na Jabi. Aiwa Jabi yakazoya time. Vakazoya time. Pane mumwe kuti ainzani? Kaheti kandaunzwa iso pachimagitare manje pachidemphone kuitira kuti feeling iri kude ball. Yes. Yeah. Right. Done. Obatwa nekota msoro. Yeah. Taurai ana power ka. Baba na power. Uri waidrinkira yenyu drink. Mbwa vuri drinkira. Drink ngari batwe. Maoko. Power na Endi na ndo vakatanga kuuya kuno kune sound system yainzi Africa Tafarai Sound. First show yedu yekutanga takaridzira muBale High yakazenge yakunzi Rumors. Rumors nightclub. But ipapo yainzi ichi Bale High. Bale High. Bale High. BALI. Bale High. Saka takambozodi one session ipapo yakabudirirawo asi hatitazopuwa hedu mukana wekuti uchitenderere mberi because paidominetwa nevarungu nemakarani. Right. Ndobva tadzokera zvedu kwedu kuno kupiko location kuMbare. Yeah. Takatanga kuridzira nzvimbo inonzi YWCA kachikoro kevanasikana YWCA hanzi Young Women's Chichi. Well known as what? Young Women's Young Women's men or whatever. YWCA. YWCA. But well known as YW Center. YW Center manje. Yazi YW Center. Ndobva tatanga kuridza ipo paya tina culture tea. Vamwanzi vaimboyo. Culture tea ndiani manje? Tendai kamuri akashaya. Okay. Muna mwamuko. Tendai anga ane makore mangani gore muchikufikidza. Anga achiri kuita form 2. Ini ndandatopedzawo ndi O level yako. Saka tingati Tendai anga ari kuma 14 years 13 years kawo. Izvozvo. Saka zvabva izvozvo